Mangwanani mamukasiko vasikana. Aiwa yokumara hopedza umambo. Nai guys, andisi kuwisisa kuti ichi chiri kuitika nangoti ndisheyewo nemi panapa zviri kuitika panapa. Zvinhu zviri kuitika kuno umwe wedu andika kuna Bolaza. Bolaza mangwanani nhasi arisiva phone call yasinganzwisisi. Phone call iyi handi abvunza munhu like musati kana ukafonerwa uri kuhope wakavata handi unodaira zvimwe zvinhu zvoti unenge usinga unozoti wati papa moto ngafunga kuti ndadaira kuti chipo zvinenge uri deep in sleep. Saka ndo zvaitika apa nditi muri kuona handi muri kuona iyi iphone number ishi iphone number yemunhu wacho ishi iphone number yemunhu wacho iyi handi muri kuona kuti atry kuda ku ishi atry kuda kufona minoti muri kuiona ishi ishi atry kuda kufona number ishi but number iyi haisi registered pa EcoCash ishi handi muri kuona isame number iyi isame number. Saka zvaitika Bolaza arisiva phone call pekutanga because azomuti ramba uchifona unzoti munhu uyu ndiani vanhu vanotamba nezisingatambiwi nazvo. Tererai haina kunyatsa kubuda clear first recording asi kuma recordings ari kumberi munozonzwa. Tereresai munzoti munhu yanga chiti kudi angofonera Bolaza from nowhere. Maita zichi ndito zvekuba muchiponda vanhu kamuda kubatsirwa nini kuti ndishungiroka kusungwa sei inini handizi mapurisa ke inini handizi mupurisa muri kuda kutaura nani ndiri ndishungiroka kuenda kujerika endai kupolisi endai kupolisi ndiri kuuraya vana vayo vana vapi ikusvika kumota vayo vekuwadzana asi ndikatoti ndishungirawo mhosva yacho. nhamba dzangu madziona kupi takodera nemusoro mati takodera nemusoro manga madziwana kupi takoderawo nemusoro madziwana kupi mapiwana nani nhamba dzangu takodera nemusoro asi manga madzipiwa nani ndakodera nemusoro sei nyanisikunzwisisa ini ndakodera nemusoro wangu manga madzipiwa nani manga madziona kupi ndakodera nemusoro dzangouya mumusoro menyu saka inini mafona nditi muri kufonerani ndishungiroka endaika kupolisi inini handizi mupurisa inini handizi mupurisa endai kupolisi ndati endai kupolisi hanzvadzi inini handizi mupurisa endai kupolisi asi muna kutumai aiwa chinangwa chenyu chekundifonera ndechei mambofona kaimimi kuma 2-3 am usiku ndikakata foni yenyu ndishungiroka mhosva yangu ndikutaura inini handizi mupurisa ndosaka ndati nhamba dzangu mapiwa nani kwandiri muri kutsvagei kana muda kusungwa imimi nemhosva kumapurisa munokuziva chingoendeka kumapurisa nditsvaga inini handinokutsvagei ndine simba ripa handizi mupurisa right handiti muri kuona saka apa pamunhu uyu pekutanga ndipo paadaira pekutanga saka sorry guys foni yangu yadona saka azogaya pave paya kuti rega ndirecord handiti maona azogaya pave paya kuti rega ndidini rega ndirecord handiti muri kuona but apedza kudaro sorry guys foni yambodona saka apedza kudaro handiti maona uyu Bolaza handiudza ndikati Bolaza mufonere futi unzoti munhu yakuramba achiti kudii nyaya yake imbori papi unodaro ngomwe munhu anitori nenyaya saka azomufonera futi zvakanaka manje anyatsokufunga nezvenyaya amuka handimaona tererai munzwe hamina kuti iprank rudzi kana kuti chichiri kuitika I don't know but zvimwe zvinhu tinogona kuzviignowaka pamwe munhu ari kutoda kutobuda pachena kuzokonfesa ega azomurekodha kechi2 manje chaiko tererai munzwe atsvaga nhamba paEcoCash chakadzishaya ndobva ramba achidzifona ndobva dzazopinda tererai munzwe conversation Hello. Makadini. Iripo mambofona kaimimi mukiti makauraya vana vekuwadzana. Handiti ndima mbofona muchiti ndima kauraya vana vekuwadzana. ndati ndipo nyaya yacho
aiwa ko munogoda kuchinja sei zvamataura komunogoda kuchinja sei zvamataura undipomera ukamhosva yacho yevanhu vakazviita mati ndikupomerei mhosva kwemunogoda kuchinja nyaya sei munonzani anondipomera panyaya yacho yevanhu vakazviita muda kupomerwa mhosva yevanhu vakazviita kuti zvizoita sei kuti zviite sei mandipomera hangu mhosva yacho yevanhu vakazviita kuti zviite sei ndoita hangu mhosva yacho iwe kwandiri nei munonzani anonzi nyashenda munonzi nyasa mandiperera nyaya yacho iwe hayo kwandiri nyaya yacho munonzi nyasani enda aiwa ndima nditsvaga kasani ndikubvunza kuti munonzi nyasha ani munogara kupi andiri kwamutare muri kwamutare ndokwamunogara namba dzangu mazuva netidzoseresese anakudhaira nemusoro hakuna munhu anongodhaira namba nemusoro dzaasingazivika kuti ari kutabva kupi sii sinangodhaira nemusoro asi manga mazopiwa nani hapana munhu ambondipa hapana munhu ambokupai madziona sei madziona sei anangodhaira nemusoro saka mimi pamafonyera ingini mafona muchiti muri kufonerani pamandifonera mafona muchiti muri kufonera ani ndikuti pamandifonera inini mamuchiti muri kufonera kunani ndozvandikuti pamafona kwandiri mamuchiti muri kufonera kunani nekuti ini handizi kupurisa kainini hangu nyachakaitika iyoyo asi mambotaura kaimimi kuti munoita zvekuuraya nekuponda mukati muchakutsvagai mundipomerera hangu mhosva iwe kwandiri vanhu vakauraya vana vacho imi muda kupomerwa mhosva sei mataura pekutanga imi mukati ndimakauraya foni yenyu iyoyo yamafona nditori nayo mufoni mangu zvamataura zvese ndinazvo mufoni mangu ndipomera mhosva yacho iwe kwandiri but foni yemi yamatanga kufona ndakurekodhai pamataura mukati mimi munoita zvekuponda nekuuraya ndimakauraya vana vekuwadzinga moda kusungwa ndairekodha iri mumufoni mangu ndatoirekodha ananoti mundisungirira hangu nyaya yacho ka muda kusungirwa nyaya yacho pakai saka kana orit kana muda kusungirwa nyaya yacho chindipai adresi yenyu tiuye tokusungei ndipei adresi yekwamunowanika tiuye tikusungei andirikwano kwamutare wani aiwa mutare yakakura katingangouya kwamutare tisingazivi kuti akananga papi ndipei shedzerai adresi 683 chi alo adresi chi shedzerai 1683 kupi kubastadium kunonzi kuchi kusakuba stadium kusakubva uku kudzimba dzekusakubva sakubva chi sakubva yakakura sakuba 3 sakubva 3 mati munonzi nyasha alo senemu ndiani tikasvika tokuchida kuona ani patinosvika andosita rangu iyoyo ko senemu halo makadini murairai iripo mambofona kaimi mukiti makauraya right andimazvinzwa saka I don't know guys nakuti munzwewo bhalazi afu mashi akandikandira mukuseni kwhatsapp kuti simeli ndinzwirewo indikati zekai ndikudzewo guys hatizivi munhu ari kuti ndindakauraya ndisungei ndoda kudini handizivi kunhamba yabholazi kwai ndangodhaila nhamba yenyu from musoro handiziviwo guys indangoti tisheye kuitira mangwana pamwe kuda pamwe munhu anenge oda kutokonfesana kuti kudii handiziviwo asi mashura padunhu handiziviwo regai tigozona kuti zvinofamba sei bholazi indangoti bholazi I'm going to submit this to the police station mapurisa aone kuti zvinofamba sei nakuti munhu woshura dumangwana nanhasi muswere zvakanaka guys.